Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu natadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndine nyaya yandakanzwa nesuro madeko yomwe murume uyo ainge achiti iye anonakirwa nembudzi kudarika zvaanoita kana achirara nemukadzi. Saka ndakati ndakateerera nyaya iyoyo. Neniwo ndinoitawo zvekurapa. Saka ndoda kungomuudza kuti zvaari kuita hazvisi normal. Izvi zvinowanzokuitika kuvanhu avo vanenge vachishandisiwa. Saka kana wakaitwa murume wechikwambo zvine malevel ekuti unoshandiswa nechikwambo ichocho kusvika palevel ripi. Vamwe ndivo vanoshandisiwa zvekuti munhu anenge achingorota achirara nemunhu waanenge asingaoni. Umwewo ndiye anozoshandiswa zvekuti kunyangwe achitofamba anozotoona kutoti panenge paine masaini anorakidza kuti panenge paine munhu uyo waanenge abva mukurara naye. Asi kana kuri kunzi chikwambo chiya chinenge chava nesimba rakanyanyisa, ndipo pachinenge chava kukupfuurira kuti unge uchizopota uchirara nemhuka. Saka izvi zvinozokonzeresa kuti unge uchizova munhu anenge akatukwa, unenge uchiisa zvituko pamusoro peupenyu hwako. Zvituko izvi zvinenge zvichibva direct kuna Musiki. Saka munhu uyo ari kufanira kuti ange achitsvaka vanhu vanomubatsira nekukasika. Ngasazvitora sekunge zviri kuitika kwaari zviri normal. Anofanira kutonzwa achitotya kutovhunduka kutaura nyaya yakadaro nekuti hazvisi zvinhu zviri normal zvaari kuita. Iniwo basa rangu randinoita nderoro rekuti ndinorapa. Ndinogara ndichingoteererawo chirongwa chenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sikuru avo. Zvakangoma hazvo vedue imwe nyaya iyo yandakaverenga yavamwe mukoma ivo vainge vachiti vanonzwa kuda kurara nembudzi ende vanotorara nadzo mbudzi pose pavanobva muSouth Africa vachishanya pavanosvika kumusha vanototanga vatomborara nembudzi. Zvakangoma zvovedue iri kunyaya yacho kuchakafukidza dzimba matenga. Regedzai tipa taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu ndodawo kukuudzaiwo izvo zvakazoitika kuti ndinge ndichizokwanisa kuzotenga imba kuMount Pleasant. Ndainge ndichiroja ini nemurume wangu muMbare. Saka murume wangu akabva achizokumbirwa nevamwe vatete. Vatete vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichimbogara nemwana wavo musikana. Mwana wavo musikana uyu iye ainge aine 9 years. Saka akabva achizouya ndokubva tachizotanga kugara naye. Sezvisinei mukomana achise munhuwo ane shavi riri paari. Iniwo ndinomuka usiku mukoma kubva ndichiri musikana wechidiki ndaimukawo nagogo vangu. Saka mwana uyu takati tava kugara naye ndakaedza kuti ndinge ndichimutemerera nyora dzehoroi kuti ndikwanise kuzopota ndichimuka naye ndichibuda naye ndichienda kunoroya. Asi ndaiti kana ndichida kumubata ndaiona moto waingotanga kungobvira murumu umu maanenge akarara. Tainge tichiroja 2 rooms, tainge tiine bedroom zvekare nekitchen. Saka iye nevana vedu vainge vachirara mukitchen. Saka ndaiti kana ndikamuka paya pandinenge ndichida kupinda mukitchen ndaibva ndaona kuti munenge muine moto unenge uchibvira. Saka ndaizotsva pose pandinenge ndichida kuedza kupindamo mukitchen imomo. Saka ndakazoudza vamwe vangu kuti ndainge ndiine muzukuru uyo wandainge ndigere naye. Muzukuru uyu ndainge ndichida kuti ange achizovawo muroi but ndainge ndichimukoniwa. Saka vamwe vangu vakatomboedza vakauya but zvikaramba. Saka pamafriends angu ose avo andainge ndiinawo pane umwe uyo aiitawo zvekudanana nembinga, vanhu vanenge vakaromba achitobatsirana navo pamhiko. Asi ini ndainge ndisingazvikwanisi hangu zvekuti ndige ndichihurira murume wangu. So nerimwe zuva takati takagara mukomana ndoda kureurura kuita chivi chakaipa kwazvo. Akandiudza kuti
kwainge kuine umwe murume uyo ainge aine mabhazi aya ekudhara au ainzi machicken bus. Saka mabhazi awa mukoma iye ainge ari pacompetition nemamwe makambani ainge ari mahombe ainge akaita sana munga. Saka akati ainge achishandisa mishonga nekuti kumabhazi vainge vachitoshandisirana mishonga 2 bed kana usina kusimba pamhiko. Zvinoreva kuti paruti yaunenge uchifamba unenge uchingofambira mahara kana kuti bhazi rako rinenge richitoshandisiwa nevamwe. Bhazi rako rinenge richifira mabhazi evamwe. Handizivi kana muchipanzwisisa. Unenge uchingoburitsa mari uchigara uchingogadzirisa bhazi rako, asi vamwe vanenge vangori parodi chete vachiita profit, asi iwe unenge uchingoita malosses after maloss. Saka ipapo ndipo paakabva achizoti kwandiri ainge achidanana neumwe murume uyu iye aikwanisa kundibatsira kundipa mari nekuti ndainge tiine kamari apo kandainge ndichida. Saka takabva tachizoenda kuya ndokubva tachizotaura. Murume uyu ainge achida kudanana neni but ndakamuudza kuti ini izvozvo ndainge ndisingakwanise kuzviita. Saka akabva achizoti kunyangwe mwana wenyu apatomborina kana problem. Ndakaona kuti vana vangu zvainge zvisingaiti. Vana vangu vainge vari vakuru kudarika muzukuru uyu we9 years mukoma. Ndiye wandakazoendesa zvavakamuita. Ini hangu handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai, but ainge achitodanana naye achitorara naye mwana uyu we9 years achishandisiwa pamhiko. Mushure mekunge ashandisiwa pamhiko ava kurwara, takabva tachizomudzosera kumusha. Makore iwapo vanhu vainge vasati vatombonzwisisa kuti chii chinonzi chirwere chekensa. Saka akatanga kuita kensa muchibereko make ndokubva achizofa mwana iyeye. Kufa kwaakaita kwainge kuri kungofa kwekungoti hama dzikwanise kumuviga, asi akazotanga kushandisiwa kumabhazi. Iye ndiye aifamba chiri chipoko ari kumberi kwebhazi akachengetedza bhazi, asi after 2 years paitofanira kutoti pange pachideuka ropa murutu iyoyo yainge ichifamba mabhazi iwawo. Maitoitika accident. Sometimes bhazi racho ndiro raikwanisa kukonzeresa accident remurume iyeye, kana kuti maingoitika accident yaingoshamisa vanhu potofiwa zvisingaite. Mabhazi awa ainge achifamba between Harare neMasvingo mukoma. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Ndakapiwawo mari, ndikaramba ndichipiwa mari kwava kuzokwanisa kuzotengawo imba kunoko kwandigere nemhuri yangu. Asi tainge titoriwo varombo vekupedzisira, ndisinawo tarisiro yekuti ndikazosvikawo pakuzotenga imba kuno kumaSuburb kwatigere. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Vakanyora message yavo ivo vachiti munofanira kuti munge muchingwarira kuti wamunopa mwana wenyu ambori ani, munowirirana here kana kuti hamuwirirani, nekuti vamwe vanhu vamunozopa vana venyu kuti vange vachivachengeta, vamwe vacho vanenge vatoriwo nemhepo dzakaipa dzinenge dzigere pavari, especially kana vari vana vasikana. Munhu gara nemwana wako kana ari mwana musikana. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mukoma isusuwo kwedu kumusha kuNyamapanda pane chiitiko icho chakaitika mumhuri. Chiitiko ichi mukoma chichiri kutitambudza. Pane umwe muroora uyo akavikwa ari mupenyu neimwe hanzvadzi yedu, akavikwa mugomo. Saka mweya uyu wengozi uri kumuka. Takatomboedza kuenda kune dzimwe n'anga idzo sekuti kana ndikataura nemazita adzo munobva madziziva, asi ngozi iyi ine hasha. Ngozi yacho mukoma vakatadza kutaura nayo because muroora ari kuti ndakaurawa zvinorwadza, ndoda kuti ndinge ndichivapedza vose. Mukoma nachi ininiwo ndine hanzvadzi yangu yakapiswa paxenophobia ende mweya wengozi wakazvikonzeresa izvozvo. Upenyu hwacho watiri kurarama mukoma unorwadza. Kurarama uchiziva kuti anytime unokwanisa kungofa. Ende muroora uyu
anotobuda achitotaura kuti kunyangwe ndakamutadzira murume wangu but akadii kungondiramba kungondipa gupuro kundidzosera kuvabereki vangu. Saka mukoma wedu avo vakazviita ivowo vakakomita suicide mushure mekunge zvinhu izvi zvatanga kuitika. Kwedu wose anofa mukoma it's either anongotsikwa nemotikari kana kuti panongoitika accident kana kuti munhu anongourawa sehuku mukoma. And muroora uyu akatotaura iye akati maaccident akawanda avo anozoitika imi vedzinza iri rakatadzira muchizofira mumaaccident iwawo ndimi munokonzeresa kufa kwevamwe vanhu vanenge vasingafanire kuti vange vachizofa. Zvichireva izvo kuti ngozi dziri mudzinza rekwedu iye matauriro aanoita pose paanobuda achiseka anenge achiti hamusati matanga nekuti kumashure kwangu kune vamwe 90. Saka vanhu ava 90 vanhu vakafa mumaaccident akasiyana siyana whereby some of my relatives ndo vakakonzeresa maaccident iwawo vachidriva motikari kana kuti urimo mumotikari yacho yakazoita accident. Saka ndonyaya yandiunzawo pano. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo. Tiri kutsvakawo betseri. Ininiwo ndinogara kunonzi kuKempton Park nemurume wangu. I'm still lucky kuti murume achigere neni. Mamwe masisters angu mushure mekunge zvinhu izvi zvatanga kuitika vana bamukuru nana bamunini vakabva vati ivo havazvikwanisi, vakabva vati chimbotoraiwo mhuri dzedu kana mazogadzirisa nyaya idzi movha machizotiudza tozouya tichitora mhuri dzedu nekuti vanotutyawo kuzobatanidzirwa nengozi yemuroora. Kwedu mukomana kune ngozi dzinokwana idzo kuita 90+1 yemuroora. Hatizivi kuti hurumende yeZimbabwe ingatibatsirawo sei nekuti hatingambofi takakwanisa kudziripa ngozi dzacho idzodzo. Vedare ndo message iyo yandakatumedzerwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi vazhinji vanozofira mumaaccident, vazhinji vacho vanofa vasina mhosva. Asi chinenge changoitika ndechekuti unenge usina kupiwa wisdom naMwari yekuti mumotikari umu usakwira, nekuti mumotikari imomo munenge muine munhu uyo anenge achifanira kuti ange achizofa, asi munhu uyu haazofi ari ega nekuda kwekuti munenge muri mose mumotikari. Kana kuti ari iye anozokonzeresa accident yacho anozokonzeresawo kufa kwevamwe vanhu. Vanhu vaya vanenge vafa vasina mhosva, risiri zuva ravo rekufa, vanhu ivavo vanotanga futi kuzoteverera dzinza remunhu uyo anenge akonzeresa kufa kwavo. Saka ivo vari kuti maaccident aitika nevanhu vafa, hanzi vanhu ava vanokwana ivo kuita 90 vose hanzi vachiri vakamirira kubuda. Saka ivo vari kuti hurumende yeZimbabwe haikwanisa here kutibatsira nekuti hatingambofi takakwanisa kuvaripa vanhu vose ava. Tiri kutokoniwa kuripa ngozi yemuroora uyo akavigwa mugomo ari mupenyu mushure mekunge abatwa aine chikomba kunyamapanda. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo, I am a lawyer muno muHarare. I started working for this company kudhara ikoko mukoma. Iko zvinozvi ndava nemakore ndichati 52 kuitirawo kuti vanhu vekuziva vasazonyumwa. Ndakatosanganawo nemavideos enyu panapa paTiktok. Ndobva ndati mirai ndinge ndichikunyoreraiwo nyaya yangu. Kanyaya kangu kapfupi zvako asi kachashamisa vanhu veruzhinji. Zvakaitika apo pandakatanga kushandira kambani iyi, ndakabva ndachizoudzwa kuti tinge tichiwana maclients taifanira kuti tinge tichizopota tichienda tichinogezesewa. Taiendeswa neimwe n'anga iyo yainge ichigara kuKamvinza, taiendeswa kumapopoma ekuwaterfalls. Ndokwataienda ikoko nemurungu wedu tichinogezesewa ikoko pachiitwa mhiko.
dzakasiyana-siyana. Saka murungu wangu akazoti afa, kambani ndini ndakazotanga kuirana. Ndakazoenda zvekare kune n'anga iya, ndaendako ndipo pandakabva ndachizorombesewa. Kurombesewa kwandakaita ndekwekuti pakabva pachizonzi painge pachidiwa mari yainge yakawanda kwazvo. Ndikatengesa motikari yangu. Mari iyi yainge iri yekubhadhara mabhinya awa akabva kwaMutare, ndokubva achizouya akazobata umwe mukadzi uyo ainge achigara muraini mandainge ndichigara. Mukadzi uyu akangoshayikwa, vanhu vakati ainge atiza murume wake nekuti ndiyo yainge iri system yake. Ndakanzi unotsvaka munhu wekuti kunyangwe akatsvakwa vanhu vanozongoti give up, vozongoti zvimwe kuda kune kwaari munhu iyeye. Saka ndakaona kuti munharaunda medu iye aigara akangotakura chibhegi achiti ndava kudzokera kuvabereki vangu. Saka mabhinya aya ekwaMutare akauya ndokubva achizobata mukadzi iyeye. Vakabva vachizomuuraya, vakamuuraya ndokubva vatora mabody parts ake. Pamaparts ake mukadzi uyu ini ndakadya pfungwa dzake, ndakadzidyira muhari dzisina kubikwa, ndokubva ndadya. Mushure mekunge ndadzidya ndakazopiwa bhonzo, iro randakanzi bhonzo iri ndaifanira kuti ndige ndichizogara naro muoffice. Ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichigara naro muoffice kwemakore awo anokwana kuita 5 years. Ndakaita saizvozvo. Mushure mekunge ndagara naro bhonzo iroro kwemakore anokwana kuita 5 years, ndakazonzi ndinge ndichinorisiya pamharadzano dzenzira. Ndinoda kukuudzai chokwadi chakaitika. Ndakasangana naSatani pamharadzano dzenzira. Ainge ari mutema-tema, aine mapapiro ake. Akatora bhonzo iroro akapinda zvekare muvhu. Ndakadzoka kumba ndikatomboita sekunge ndainge ndava kurasika njere. Mari ndinayo asi ndakadya pfungwa dzemunhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu ivo hanzi he is a popular lawyer muHarare, asi vakadya pfungwa dzemunhu. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndine umwe mukadzi uyo ane mari dzake wandiri kufambidzana naye. Mukadzi uyo mukomanashi murume wake ainge ambori mutambi webhora. Saka takatanga kudanana mushure mekunge taenda kune imwe estate uko kwatainge tichiita marenovation edzimba dzemumacomplexes. Ndokubva ndamukumbira mafone numbers akandipa. Saka mukudanana kwese uko kwatiri kuita, mukadzi uyu ari kuti anoda kuti ndinge ndichiuraya mukadzi wangu. Ane mari, iye anoti haadi kudanana nemurume ane mukadzi. Akanditi murambe kana kumuuraya. Iye anoti anoziva vanhu vakawanda avo vakachipa chaizvo zvekuti within 1 day mukadzi wangu vanomutsvaka, vakamuwana, vakamuuraya. Ini ndanga ndichiona sekunge uyu ndiwo mukana wangu wekuti ndinge ndichikwanisa kuitawo mari muno muSouth Africa, nekuti kubva zvandakauya kuno kungoshanda asi chinobuda hapana. Ndourayisa here mukadzi? Zviri nani akati unge uchiuraya mukadzi wako ukwanise kuzochengeta nekuzopa vana vako ramangwana rakanaka. Mukadzi uyu she is a multi-millionaire. Please ndibatsireiwo, ndipeiwo mazano nema-advices. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndourayisa here mukadzi kuti ndikwanise kuramba ndichienderera mberi nekudanana nemukadzi uyu ane mari. Hanzi she is a multi-millionaire. Anokwanisa kundibatsira muupenyu. Ari kuti iye kuti tirambe tichingoenderera mberi. Uraya mukadzi wako, ndinokubatsira nokutsvakira vanhu. Yo.